Amen. Amen. Kutenda Mwari manherano tadzokazve musi weThursday tichitaura kunaka kwaMwari nokugwana kwawo. Toda kungovatenda neupenyu hwewiki yese vakangotichengetedza. Mwari vedu vakatinakira. Ngaitingosvika patinonamatirwa namaini chenai tisati tatanga. Tinamate. Tokutendai Mwari muzita raJesu. Makanaka muri mutsvene. Tokutendai Mwari nekuda kweungano ino yekuda kwenyu muzita raJesu. Tokutendai Mwari muzita raJesu for your presence. Shoko rinodaro kuti pane vairi kana vatatu vakaunganira zita renyu nemi muchavapo. So we acknowledge your presence, oh God, and we thank you for being with us. Tinonamatira hama Mwari dzakateerera nezita raJesu kuti ngavaitirwe zvakanaka. Mweya mutsvene, taurai shoko kuupenyu humwe noumwe, nekuti only you are able to meet us at our points of need. So itirai zvakanaka umwe noumwe, mbiri yose igodzoserwa kwamuri. Tinonamatira mushumiri weshoko ranhasi Mwari, mutaurisei, mupewo the eloquence, the intelligence, the wisdom, oh God, yakafanira kuti shoko renyu rinzwike sezvamunoda imi mazvita. Tanamata nekutenda muzita raJesu. Amen. Amen. Toda kungotenda Mwari manherano tichingoita mheremhere yekufarira shumba yerudzi rwepaJudha. Hallelujah. Amen. Mwari vedu vakanaka. Tinokudai mese kunze uko tinokudai zvakanyanya. Manherano tichaverenga shoko redu ratinoona kuna Mathew chapter 13 verse 24. Rine Jesu pavaitaura nevadzidzi vavo. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti, ushe hwokudenga hwakafananidzwa nomunhu wakakusha mbeu yake yakanaka mumunda make, asi vanhu vavete, muvengi wake akauya akakusha mashavi pakati pezviyo akaenda. Nyaya tinoiziva zvedu tese. Saka handiye ndaida kungotaurawo nhasi kuti izvoni Jesu pavaipa mufananidzo iwoyo vachiti kune munhu akaenda kunokusha munda make mbeu yakanaka, ndobva vaenda kunovata. Sezvamunongozivawo kuti Satani ibasa rake rekungomuka pakati peusiku, vamwe vakavata vakazorora, vanenge vashanda mabasa avo, vapedza vavata, iye ndipo anomukawo akudawo kunoitawo zvake. Tese tinongoziva kuti zvinhu zvake zvese uipi hwake hwese ndehwamanheru. Saka masikati apa anenge adawo kufanana nevamwe, asi manheru akuita tunhu twake. Saka ndobva aenda kunokusha munhu uya, aendawo kunokusha mbeu yake uyaya. Saka varanda vaishandira munhu uyu ndobva vaenda kumunda, vanenge nekuti vanenge vachiziva, varimi vanyatsoziva kuti mbeu, uswa, unzi uswa nezviyo zvakatosiyana, ndo vanoziva ivavo. Vamwe vese ava hatizivi, memuchingoti takadi takafanana. Saka ndobva vati zvona, Master, taenda kumunda tikanoona imi makakusha, makaenda kumunda kuya makanokushei? Tikanzi zviyo. Tikanzi kumauswa abvepi? Tikanzi muvenga anondivenga. Ndiye akaenda kunokusha mbeu yake, ini ndakavata. Ndobva adzoka. Tikanzi titenderei tinoidzora. Tikanzi nemuridzi wemunda siyai zvakadaro. Saka statement yeyi inotyisa vasikana. Inovhundusa iyoyo kunzi siyai zvakadaro, zvikorirane. Ndichazvibata pai pakukora. Saka dai zviri zviyeizvi, dai mashawaya ari akanga achiziva, angadai akatanga kuchinja kuti zvanzi tisiyiwe takadai tichazobatwa. Saka mundikani munhu ngaazvizive kuti unotamba dzounotamba, ugoita dzounoita, but pane imwe ndaimbotaura nevandataura navo, ndikati nguva dzokwaIsraeri zvazvakanaka, waiti ukaita chifambi chako waitakwa nemabhobho wafa, zvokuti mumwe munhu ari padhuze newe aikurumidza kuzoziva kuti zvinhu zvakaipa izvi. Apa ndizvozvo zvaaitwa, aita zvese ndezvaaitwa, but iye zvinoizvika Mwari vakati no, siyai zvikurirane, ndichazvibata pakukora. Saka ndipo unoona mumwe munhu achishiringinya masikana achiita zvamidikare, akaenda nokuku akadzoka, akazodai akazodzoka, mumwe anotobvisa mimba dzake 5. Mwari vachingoti siyai zvakadaro zvikurirane. Mumwewo ndizvozvo kana kuri kuchechi amheno mastaira ese anoita.
ugoya kucheja kutanga kubata maiki vakomanaka mwari vachimboti siyai zvenye vaimbe siyai zvidi Zvikurirane ndichavabata ngatye itya papapa kunzonzi siyai zvakadaro ukumboitei ukumbobatei ukumbofungei uchinyepera zvako manje ndobva vaenderera zvavo mberi zvikanzi siyai zvakadaro tichazvibata zvangu manje chimwe chinobhowa ndechokuti kana chinoona chimwe chisinganyatsoita zvakanaka mvura kune mvura inonaya zvinhu zvobuda masabu achitobudawo konzi hende tinosakuva vide zviro zvoda zvakuda kudi zvakuda kusakurwa hendei zvichisakurirwawo zvichiwana mvura zvichiwana shoko raMwari zvichiwana mweya mutsvene uchifamba izvo zvirimo masabu arimo akuchiki wakaita sei zvese zvichiitwa zvinoitwa zvese zvichiitwa hapana chachaishayiwa zvese zvaingowanika zvakangofanana kusvika zvakura izvo zvichingoenda zvakadaro kusvika vati siyai ndichazvibata ndichazvibata isusu vamwe hationi ndosaka muchinzwa Zvikurirane machitozi Mwari vedu havavati havakotsiri but isinovata 10 hours mwe wakavata 6 hours wakavata Mwari vanenge vakangosvondoka chete vachiona hapana paunozovatamba utsotsi kutoti ati Mwari vambovata ndakuita zvinhu zvangu azviite vanenge vakangosvonora muzvazvo zvinoita akavasikana pane vhidhiyo yokuti ukaitaridzwa wega haukomble zvazvo zvokuda nokungwara nemota handisini hakuna izvozvo ndiani aita handitobozivii uchibhebha vamwe uchivapa uchiita sei ipapo hapana utsotsi ndosaka vachiti regai Zvikurirane ndichazvibata wosvika yonzi bvu unyatsoona kuti wega haurambi hauiti sei unongobvunza kundenda nokupi ndai makadai saka usazofa wafunga kuti uchazovhara mavhari aunotava muwana safunga ndiwo mavhari anoitwa Mwari vadikani ngatityei kana kuti hatinyatsoverenga ishoko raMwari tichinyatsonzwisisa kuti zvikumbonzi kudii kana vachiti regai Zvikurirane chii chachona chinechikurawo hwipi huchitoramba hutoenda munhu anotoda kana kutodhigana mufundisi wacho eudhasi acho anotoda kutova akangoti mukamuona ari muchechi mega munoti vakomana ndivo vanonzi vanamati vavo mweya mutsvene ndipo unofamba izvo hapana kana chinhu isawi isina kana chinhu sawi zvaro masawi aya ndobva vati zvavo siyai zvenyu kana zvazodii ndobva zvakura zviyo zviya zviya namasawi zvichienderana zvichitorerana mvura zvichiita sei mvura zhinji ichitoenda kumasawi nokuti mukaona munhu anonyepera muchechi kama mhanyira anoita mega munoti vakomana baba ningi vanoshanda vedu izvo mainingi vakomana izvo pane zvekuvharwa pane zvechitovharwa ipapo Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vedu tendeuka yachiri mangwananani Zvikurirane makinoti tendeuka yachiri mangwanani usiku husati hwasvika pane time yokuti hauchagoni kana kuti utendeuka zvichaiti musa zvakaita mukomana uyo akatendeuka pamuchinjikwa uya akangotendeuka inonzi hanzi tendeuka ufe manje bheta uyo akazotendeuka zvaka akatozoenda kudenga pane imwe itonzi chireura ufe kana wafa hakuna kuonoenda unoenda kugena Mwari vekudenga ngavatiwanirewo nyasha zvikanzi ndobva zviyo zvadii zvakura ndobva zvato mauswa akavasikana zvo ndikuti anotomerawo kunge zviyo anotoitawo zvimabumbu zviya zvinenge zviyo ipo pasina kana chinhu zviyo zvacho zvoita zvatsvuka manje unozoona izvo zvati potokotoko manje kutakisa pasi bcause hamuna chirimo mapundu macho hamuna kana chinhu takisa izvo muona vanhu vese kuti zviyo izvi masi saka hanzi ndichatanga kubata iwaya mauswa iwaya ndiwa ndichasunga kana tamasunga tomakandira moto usingagoni zviyo tozvisunga tozvisa mudura zvogara upenyu husingaperi ko wadii kutendeuka chimangwananani wadii kudzokawo hanekwa iroyo wakaita sei kune vanhu vaida nyika ino veduwe kune vanhu vaida zvokutoti waitifunga kuti uchatoti ndipeiwo kasaidi kacho ndimboshandisawo yakaita kutsigwa vachidya zvinonaka vachipfeka zvavanoda varipiko yezvino pane shoko ramwe toti Mwari waAbhurahama neMwari waIsaki naMwari waJakobo varipi vanhu ivo vati kuti akaivawo panobviwa pano Jesu anodzoka kuzotora vatsvene vakasadzoka iwo ndiwo chatanga kuenda wadii kutendeuka mwanangu wadii kubva kumasawi uku wadii kubva kumasawi hanzvadzi yangu mai vangu madii kusiyana nezvomunoita kune ari kuzviona ari paseri pezuva hana yako ngairove kuti izvozvo ndinongoita izvi
zvandambotera zvekuti munhu akabvisa hamene mimba kani ikoko vakangonyarara Mwari ndokuinzana newe. Zvandambotera zvekuti iwe unovata 6 hours ivo vakasvonuka ndokuinzana newe. Ndokungwarirana naMwari vakasika denga nenyika. Vamwana hatityairedwe. Ngativei nemweya wokutya. Kuti zvituku zvaunomboita izvozvo zviri kunzi siyai zvakadaro ndazvibata. Siyai ndazvibata pachena. Siyai. Shoko raMwari rinotaura kuna Mathew chapter 7 verse 21. Inoti ndichavati ibvai kwandiri vaitire zvakaipa handikuzivei. Handitokuzivei kana. Ndaimboimba mucheti mweya mutsvene uchitomboburuka mune madhimoni aichenda ndati handikuzivei. Ndizvakachaita masikati ewaiti. Saka vadikani Mwari vekudenga ngavatiwanirewo nyasha. Timire panzvimbo dzedu. Timire tichanopfekedzwa hembe dzewaiti. Shoko raMwari kuvavenga kuna zakazarurwa rinoti hanzi vakanga vakapfeka hembe dzavo avo vakabva mukutambura kuzhinji. Kusada kutambura kusada kumbodai ikoko. Mwari ngavatiwanire nyasha vedu. Mwari ngavatiwanire nyasha. Tibve tichinje muzviyo. Tisine zvinhu zvedu zvese zvatinoita nokuti Mwari vanotiona. Vakatobvura vachitotiona. Vachiti ko Grace wadiko kutendeuka. Ko Mavis wadiko chingotendeuka kani mwanangu atombozvikwanisa atombodi zvese izvozvo. Chakubuda kungovhara bedzi chivharo. Kunoda. Unoda zvokuvhara. Kuchiti unoda zvokuvhara kuti unozvida futi. Wadii kutendeuka naisi mandara. Wadii kutendeuka kumudikana. Tendeukai achiri mangwanani. Kusvika utozivo. Kusvika rini ugiribidiwo. Kusvika rini uchingojoinisa zvinhu izvozvo. Mwari akujoiniswi zvinhu asikana. Akujoiniswi. Zvinhu zvinongofamba sezvazviri. Kana mada kunamata atiteitai sezvazviri. Kana wada zvekuita masavu ita asiziva kuti genda yakatokumirira ndochokwadi. Chokwadi chiri chemara. Yakatomira. Saka munhu nemunhu ngaatizive zvatinoita. Kana tada kunamata ngatiteedzere sezvazvinoda. Kana wada kuzvenyika ingobuda ungoenda kunze pane kusanganisa. Zvibodi. Mwari vekudenga ngavatiwanirewo nyasha. Nyasha ngadziwanzwe. Hanzi ndichatanga ndasunga mauswa ndomakandira mumoto. Hakuna kuti ndinozodai nokuti panapa unonzvenga pana vanhu vanonzvenga nokunyepera nokusundirwa nyaya yeteta yako. Iwo saka ndiye munhu kwai. Saka kudenga hakuna izvozvo. Mwari havana chioko muhomwe chokuti uchazoti Mwari oyi nokuti shoko raMwari rinoti kuna Hagai Sirivhera nendakama ndezvawo. Saka hapana chaunoona apa. Vakuzotenda hakuna izvozvo. Izvozvo kunyeperana ndezvepano. Kutengana maloya nei ndezvepano panyika. Denga hakuna izvozvo. Saka kana uchida kuzova noupenyu husingaperi tendeukai. Achiri mangwanani kudai usiku usati hwauya. Nokuti pachange imwe nguva yekuti hapasisina chaime kutendeuka. Iye ino ndiyo ino. Iwe Mwari vanganakidzwa nekuramba vachingokuona uchingoita zvaunoita. Kudzotsa vamwe, ukatora zvikwereta udzoseri, kunyeya vamwe, zvaite unongosikira vamwe, kupfuma kwako kuise mari dzako dzisi ndisa ungosikira vamwe chete. Vakangonyarara Mwari vacho. Iwe ndowakangwara. Komana ngatityei Mwari vedu. Ngatityei Mwari vadikani. Saka tinongotaurawo nhasi izvozvizvi kuti kune Mwari kunze uko anga asingatombozivi kuti panotione pakatonyorwa ipapa kuti siyai zvikurirane. Anga asina kutombopaona. Paripo panoti hanzi zvaunoita izvozvo kana usingadi kutendeuka Mwari vakuti siyai zvakadaro ndazvibata. Ukaverenga shoko raMwari kuna Mapisarema rinototi wakaita zvawakaita ukafunga ndakaenzana newe. Pese pane munhu anenge achimhanya kune vanhu vakangwara munyika hama dzinodiwa. Kune vanhu vakachenjera kuti azvokwana mai vapi kumwana yeye. Akadaiso achigadzirisa achita. Saka inobva kuti mangwarire akaita afunga kuti anobva na Mwari. Manje hakuna zvakadaro. Hakuna. Zvinosvika pazvinoti mbombombo. Kune vamwe vanombotaura kuti hanzi ninga anorira but panosvika pano hosho ichimboita noise. Izvozikana yangu kuti zvatopera. Yapera basi. Kana vanoda kuti ndaangomai yaparuka. Mino yakuita noise haichaiti. Yakutokuwa mbwa. Zvichaita izvozvo. Zvese ngwarisa svunu meno svutuka uchiita sei. But one day is one day. Vanokubata chete. Ndipo dai ndakaziva. Shona dai ndakaziva haichabatsiri. Wadii kutendeuka izvozviso zvotiri kutaura kudai.
Yes. Munhu ngaatendeuke auye kuna She. Tinamate tiri hondo huru. Mm. Tinamate tichirayika wakaipa. Wakaipa wacho kuti handisini nhingi wamuzivi ndiaita ega. Ndamboita izvozvo. Saka toda kungotenda Mwari manhero ano kuti I think tiri kuzvinzwa. Ngatizive vedu kuti tichabva pano panyika. Kana tabva tinobva takabatei, takaitei, takafadza Mwari here. Ngatifadzewo Mwari. Kune hymn kwedu inoti ngatifadzei Mwari misi yose. Nguva dzese. Nokuti hatizivi kuti vanodzoka rini. Vakangoti garai makagadzirira. Hamuzivi kuti vanodzoka rini. Zvangomira nemabhazi times ataimbokurawo isusu. Kwaimukirwa usiku tomuka tienda kumabhazi. Bhazi harichakaimirira munhu. Asi iwe ndiwainovatira uri pabhazi papo. Masiku maimuka mabhazi aya ma3 ma4. Ndipo maunoti uchibika bhazi woya mupera. Kwete kuti bhazi rokumirira hakuna zvakadaro. Saka navati rindai. Vanotozviziva kuti vanogona kudzoka usiku masikati nguva havatizivi. Saka kana uchiri muzvinhu zvakozvi, mwanangu dai wasiyana nazvo. Waiva kuna She. Jesu pavanodzoka tobva taenda tiri hondo huru. Izvi zvokuda kuti munoziva izvi nokudidi izvi. Amen. Ndongo zvandandinazvo adikani. Toda kungotendawo Mwari ndichingosiyirawo Dorini. Tapedzise kana aine zvokuwedzerewo. Saka Jesu. Amen. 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 Mazvinzwira vadikani, hapana zvizhinji zvandingataura, zvese zviri pachena. Namate kuti ndichinyengetera vataura kuti pamupane wangu asina mbosanganawo nevhesi iyoyo kuti irimo mubhaibheri. But asi zvinezvi mazvinzwira, saka da kunyengetera vese vakadaro. Tinamate. Baba, tinokutendai neshoko renyu manheru ano. Tinokutendai nekutaura kwenyu. Nekuti pane vamakatonanga neshoko iroro. Shoko renyu hariburukire mahara. Shoko renyu hariburukire pasina. Kana pane anzwa anga asina kumira zvakanaka, Mwari, mubatsireiwo Mambo Jesu. Bataiwo mwoyo wake manheru ano kuti amire panzvimbo. Muregererewo, munatseiwo. Mupewo mwoyo unotendeuka. Mwoyo unotendeuka zvachose, kwete zvekunyepera. Maita henyu neshoko renyu. Maita henyu Baba nevacharapwa neshoko iri, nevachadzoreredzwa panzvimbo, vangasuduruka vari kudzoreredzwa pavachanzwa shoko iri. Mazviita Baba vedu, mazviita Mambo Jesu. Mwari muya mutsvene, tinokutendai nemuzita raJesu. Amen. Amen. Vadikani, maita zvakanaka. Like what I said, pandaisinamata kuti pane vachanzwa shoko iri vachaitirwa zvakanaka, vacharapwa naro, vachatendeutswa naro. Saka tinosangana zvekare musvondo rinouya, musare zvakanaka. Amen.